zvazvine vanodudzira vangokwazisawo vanhu kekupedzesera. Ameni. Saka vachiuya zvavo nemududziri wavo tichivafarira. Ava ndanga ndichibvunza, handitina lecturer vandakataura navo panapa. Saka ivo vakazoti tabva panapa zvikanzi ndakanganwa kuintrodusa chi ndauyawo newangu lecturer zvakare. Saka lecturer wavo wavauya naye ndichiremba mathematics, ndichiremba wemaths akatombotumwa nenyika kuenda kuna naJapani nekuna naMalaysia nenhau yemaths. Munhukadzi asi vanotone imwe mishini yavakagadzira yekuti kana wega uchizvidzidzisa maths unomakirwa nechimushini ichocho choita red kura kuti watadza, choita green kura. Saka munhu mukuru auya pano, asi manje mai ndiweni makavanzwa vachiti tikaramba tichinamata muchazondibhabhatidza, ndozvavakataura vachiti. Asi tani ava vavakauya navo vakabva vatobhabhatidzwa, vakauya ndatendeuka. Amen. Vakabva vatodii ava chiremba wemetsi vakatotendeuka, vakatobhabhatidzwa. Zvakureva kuti kubulawayo basa richitongofamba mawiri aita. Saka kubulawayo kwaane malectures. Baba zviri kufamba here. Saka muvambi webasa iri akaritanga Dr. Mukushi ndo vakatanga kutaurira vanhu malecturers avo nezveshoko rezvabhuku. Saka vava vatatu. Ivo wechina vanhu vari kudzidzisa pamauniversity. Ndofika ndakataura paya ndikati headmaster wepachikoro patakaenda paColdback Primary vakati ndafara kuona ticha wangu ari pano. Ivo vakatoti maikudana vakati mwana wangu wechikoro headmaster, fungaiwo mune muchitiwo headmaster ozowana ticha wake ari pano, ticha wake wekuuniversity omuwanira pano. Iwo wotitarisa nezizowana uri kutitsvinyira isu tichimhanyirwa nanalecturer. Iwe unani? Tingakuti kudiyo. Saka tisingafungi nyangwe ukati nekuti munhu kwaya anenge achiti izvi ndizvo chaizvo. Amen, amen. Patangotaurawo tingaborekedzera kuda kubata kumeso. Amen. Zvimwe kunoningirira muchisefa zvakanaka. Ini ndakaberekwa muguta raikona makuwa. Namwana titangu wekuti munhu nemunhu aine zita rake vaimureya aripo. Iwe uchitopuwa kanenzere vakada kukudaira ruoko kukuninira ruoko kuti iwe uti chwa. Kana wati chwa vanhu vati dhuma mufamu yafiadho nefamu yaiyongo. Vaibva vakupa zita ndozokutaurira rimwe zuva. Amen. Ndakachiti mama vachiprepare zvavo.